Pfumo reropa chitsauko 15 Kwapera masondo anenge akati kana kuti mazuva anenge akati. Vokumusha vakanzwa kuti Tanganeropa nevamwe vake vaakanga aenda navo kuvazungu kunotsvaga chuma vakaurayiwa. Vakachema vakazvirega asi pakanga pasisina chimuke nokuti mvura yakanga yadeuka naizvozvo yakanga isisagoni kuorerwa. Amai vaTanganeropa vakakungura kuzviuraya asi pamusana pavana vavo vakadzora moyo. Mukadzi wake waakanga asati apedza kuroora akashaya zvokuita. Haana kutendera kuti murume wake afa. Akati anomira kusvikira murume wake adzoka kana kuti anyatsonzwisisa kuti akafa. Taona kuti murume akagara vamunhamo nhaka akanga asingavadi, asi zvaakanzwa zvorufu rwomwana wavo akabva anyanya kusavada. Mukadzi mudiki akatoti hekani waro ndoita zvandinoda ndotsiva muromo wangu wakaremadzwa. Uyuwo mukadzi mukuru akabva adzokera kudivi romukadzi mudiki kuti adiwe nomurume. Mukadzi mudiki nomukuru vakabva vaita ushamwari. Uyuwo murume akanga asina basa navaMunhamo aiti kana vakarohwa akanga asina basa nazvo. Akanga oda kuti vabve pamusha pake. Amai vangu imi! Vakanga voshaya kuti votizira kupi nokuti vakanga vasina hama yaigona kuvachengeta, kudaro vakati ndochifira zvangu pano navana vangu. Vamwe vakadzi vavaimbova navo pabarika paMambo Ndyire zvavakanzwa kuti VaMunhamo vava kutambudzika vakatopururudza. Vakati, Ko, nhasi zvaita sei munhu aichidiwa? Ko, nhasi murume wako aripi wawaidada naye? Handiti nhasi tafanana? Vakakungura kuti dai vakanga vasina kugarwa nhaka. Asi tose tinoziva kuti ndakaziva haitungamiri. Murume waVaMunhamo akavagara nhaka, taudzwa kuti mhuri yake yakanga iri yokusunza makore ose pamusana pokuti aiva tsimbe kusiya kwomukadzi wake mukuru. Aishaya kudya pamusana pokuti aitanga kurima kunze kwaenda. Rimwe zuva vakadzi vadiki vakakurukurirana nomurume wavo pamusana pokushaya kudya makore ose. Uri kuona kuti kurima kwedu hakusi kuenderera mberi. Tinotanga kurima nevamwe asi kana yasvika nguva yokukohwa hapana zvatinowana pamusana pei. Ini ndinofunga kuti tiri kutsikirwa minda chete hapana chimwe, akadaro mukadzi mudoko. Kubvira musi wawakagara mukadzi wako nhaka pano pamusha hapasati parurama. Ndinofunga kuti mukadzi wako ndiye ari kutitsikira minda. Sei iye munhu anorima paduku duku achiwana kudya kuzhinji isu tichishaya? Uyu ndiye mukuruwo. Vadzimai apo munenge muri kureva kana neni zviri kundikatyamadza. Ndashaya kuti ndoita sei chaizvo. Hameno, ndiwe murume unofanira kuona zvaungaita nekuti isu vakadzi hapana zvatinoziva. Vadzimai, handifunge kuti pane chatingaita nekuti tine divisi kare. Idivisi here ratiinaro iri? Mbudzi dzangu mbiri dzakaenda dzichichema vanai. Ndinoda kuti ndipise nyanga iya iri mudura, hapana zvairi kundiitira. Murume uyu akawirirana nomukadzi wake mudiki kunotsvaga divisi. Vakanga vasingadi divisi rokutamba, vaida chairo raiti vakanga variwana vobva vagara pasi. Murume akasimuka ndokuenda kune mumwe munhu akanga ari pedyo nomusha wavo ainzi ane mativisi asingaperi. Akasvikopinda mumba akawana muine chirume chipfupi Chikobvu chitema chaiva nemhino dzakapwashamara chakanga chigere zvacho parukukwe. Pachakamuona chakanyemwerera kuratidza meno acho akanga akati svii semunhu adya tsubvu. Garai nepapa changamire. Kwaziwai chirombo wee. Kwaziwai chiremba. Chakagara ndokubva chabvunza upenyu. Ko dzenyama ka nhai? Ah ndokunogwa kumukwaku nzara chete ndoyandipoyera. Handina musi nokusunza. Kubvira kutema kwandakaita dzimba dzangu ndinongova musunzi. Izvi zvandishaisa chokuita chirombo wee. Zvino ndanga ndati kana paine pamunoziva napo mondigadzirawo. Kana zvaita nomunzira ndinogorova kambudzi kangu kana tuviri twokutanda nyadzi. Ndinofara kuti mauya kuzondiona nekuti mazuva ano munhu kurima nemvura hapana chaanowana anongorimira vamwe. Makore ose ano ndanga ndiine divisi randakapiwa nasahwira wangu akashaya makey. Harisi divisi ramakapiwa, munhu ane divisi chairo haafaniri kupindwa nenzara kunyange zvaita sei zvazvo. Muri kuona pano apa ndine mishonga yakasiyana-siyana yedivisi. Kana muchida divisi risingachekeri zviri kwamuri, kana muchida remhino yomunhu zvose zvakangonaka. Kana muchida rekutsikira vanhu minda kuda kwenyu. Asi ndinoda kuti ndigare ndakubairai zanhi nokuti divisi risingachekeri kana kuve nemhino yomunhu harisi divisi. Zvino ndine divisi rakakomba kwazvo randisingadi kupa munhu. Ukaona andinopa anenge ari hama yangu chaiyo. Iri divisi kana kuti muti unosanganiswa norurimi rwomunhu. Munhu wazvona anofanira kuva mukadzi wako kana mwana wako kana imwe hama yako. Munhu akangowana divisi iri anobva agara pasi. Murume uyu akamira ndokufunga. Pashure akati, Zvamataura ndazvinzwa, muti wamataura ndauda. Asi zvino ndomboenda kumusha ndimbonoona zvandingaita. Zvakanaka kana mazvida mugozouya nerurimi rwandareva. Murume uyu akaenda kumusha kwake achirangarira zvakanga zvarehwa naNyadivisi. Pfungwa yorurimi rwomunhu yakamutambudza chaizvo. Akanosvika kumusha zvakanakisa. Ava madeko, vanhu vose vavata, akapira nyaya yose kuvakadzi vake vaakambotaura navo. Chionai vadzimai, Muti ndanouwana asi hauna kunaka. Unoda mhini yomunhu. Dai zviri izvozvo chete zvainge nani. Asi munhu wacho anofanira kuva mukadzi wangu kana mwana. Ndinogara ndichikuudza muno kuti hauna musoro uchiti a ah, nhai ndinoda kukutonga. Chii chiri kukunetsa apa? Une mukadzi wako wenhaka unotadza kumuuraya here? Unoda kuti tigare tiriwo kusunzasu? Kuponda munhu chaiko. Kunei? Munhu womurume unotyei? Unongomudzipa ofuma akafa, anozokubvunza ndiani? Unongoti afuma akafa zvake. Pfungwa yokuuraya munhu yakadederesa murume uyu. Kumeso kwake kwakati zhwe kuchena. Amai vangu vamunhamo tanga tisingazivi kuti ndozvavari kuda kutiita, taingoti zvimwe kuvengwa zvako. Mushure mekufunga murume akati, Kwete, handifungi kuti ndingaite zvakadaro. Chizvarirwo changu handisati ndamboponda munhu. Handisati ndaona murume anotya zvakadai. Unoti hausati wamboponda munhu chizvarirwo chako. Wakazvarwa une mukadzi iwe. Handiti wakatodzidza kunyenga pashure ndokuzowana. Zvino unofanira kudzidza. Uri murume rega kutya. Rega kuita somukadzi. Kwete, handingamboiti zvakadaro. Zvakanaka, wochingotsvaka muti wokuuraya zvawati haudi kuponda tozouya toona zvatingaita. Murume akabvuma ndokuenda kunotsvaga muti wokuuraya vaMunhamo. Muti wokuuraya unonetsa kuwana nokuti hapana anofamba achizvishambadza kuti anawo. Akafeya-feya nokubvunza-bvunza asi haana kuuwana. Aneta zvino nokutsvaga, akaenda kuna VaHandidiwe, mudzimai uya akambenge ari mukadzin'ina waVaMunhamo pana Mambo Ndyire. Uyu mudzimai ainzwana kwazvo nomurume uyu, akasvikowana ari mumba make. Vakwazisana zvitsvene-tsvene vagara-gara, murume uya akabvunza zvaaida. Vasahwira, pane zvandiri kuda kutaura nemi asi muri kungoonawo kuti mumba muno hamuna kunaka. Ee, imi chibudai mumba mangu muchinotamba panze munondipunzira hari. Vana vaya vakabuda ndokuenda kunotamba panze zvavo. Vakuru vakasara vachikurukurirana zvavo. Vasahwira, ndinofunga ndinogona kukutaurirai zviri kumwoyo kwangu. Muno tiri vaviri hapana anotinzwa. Taurai zvenyu muno mumba menyu. Munoziva kuti isu tinogara tiri venzara. Zvino ndanga ndaenda kunotsvaga divisi asi muti wacho unoda rurimi rwomunhu. Handizivi kana paine wamunoziva angagone kundigadzirira zvandiri kuda izvi. Muti munogona kuuwana asi munhu ndiye anonetsa. Hapana zvinonetsa vasahwira. Ndinoda kunopedzisa uya akanga ari mukadzi n'ina wenyu andakagara nhaka. Upi? Munhamo? Regai kuzvinetsa muti ndinokupai moenda munoita zvandinenge ndakuudzai. Vadzimai ava vakabuda ndokuenda muhozi mavo vachingoti nechemumoyo, Nhasi ndinomugona, akasakisa kuti ndiuraye murume wangu. Nhasi ndava kutambudzika, ndaidai zvino ndava mukaranga waMambo Ndyire. Chokwadi vadzimu vangu dai vangondinzwa. Vakanotora nyanga yavo yaiva nomuti uya wakanga waiswa muzai rakazouraya Mambo Ndyire. Chiwanai vasahwira, motora muti uyu monoisa muchirongo kana mune chokudya. Akangonwa mvura yamunenge mamushinhira chete, pake pamuperera. Ndinotenda chaizvo asi dai zvaigoneka maidai mauya mazonyatsoisa imi munozviziva nokuti tingadaro tikakanganisa. VaHandidihwe pavakanzwa izvi hana yakarova nokuti kuuraya munhu kwakaipa hapana munhu anoponda munhu asina kurovera moyo kudombo. Ndaidai ndauya ndazoita ndoga asi zvino vakandiona ndouya vanobva vazibwa munongoita zvandareva chete. Murume uyu akatora muti ndokuenda kumusha hana ichingorova chete aiti akafamba famba ogara pasi akafunga kuti arase akabva afunga mukadzi wake mudiki Uyu murume aitya mukadzi wake mudiki zvisina akamboona. Akanga achiita chipi nechipi chaainge ataurirwa nemukadzi uyu. Akaziva kuti akasvika kumusha anosvikomanikidzwa kuuraya VaMunhamo. Murume mukuru akachema somwana mudiki asi hapana zvaakagona kuita. Akasvika kumusha ava madeko. Mukadzi mudiki kana kuti VaDzinesu vakaona murume achingoti une une kunge munhu ari kurwara. Vapedza kudya vakaenda kunovata muhosi nokuti mumba makanga muine tsikidzi. Kuzongoti wangoti une une pane pawava kunzwasu. Wanowana zvinhu zviya here? Ndanowana. Zvino zvakanaka, mangwana wotora muti wawauya nawo wonoisa mumvura kana muupfu vasingaoni. Aiwa handingaiti izvi, ndiri kutya. Uri kutyei zvemunhu anouya nomuti? Chokwadi hameno kuti wakaita sei ini ndini ndenge murume. Chokwadi ndinoti ndine murume nyamba tiri vakadzi tose. Chauri kutya chii? Mukadzi akabva aipa. Akatsvukisa meso sembada ine vana. Kumeso kwakaita sekwemunhu asvikirwa. Izvi zvakatyisa murume zvekuti akagwagwadza mazino akarira sedeze rembira. Unotoita zvandareva chete. Vadzimai, Ndiregererei zvenyu handikwanisi. Kana mukati mundiuraye ndinoti urayai zvenyu. Chibuda muno handingagari nembwende yakadaro. Akabuda akanovata mumba maiva netsikidzi dzakamushaisa hope. Akafunga kutiza mukadzi. Akatya kuti vanhu vakanzwa kuti atandaniswa nomukadzi vangamuseke. Mangwana acho Mashambanzou mukadzi akamudaidza ndokubva vaitanga nyaya yavo nekateketeke. Zvawati unotya uchindipa muti ndinonoisira munhu uya asi kana afa ndiwe unozodimura rurimi. Handifungi kuti ndingazvigona. Mukadzi akabva ati nete ndokuti, Zvakanaka ndinodumura ini nechisvo nokuti ndini ndava murume muno mumba. Asi kunotora muti ndiwe unoenda somunhu akataurirana naMuzvinadivisi. Vangopedza kusvusvura VaMunhamu navana vavo vakaenda kumatoro vakasiya muchirongo muine mvura shomanana. Kuzoti VaDzinesu vaona kuti pamusha pachiti zii Vakaenda mumba maVaMunhamo ndokuisa muti uya unouraya muchirongo ndokubuda zvavo. Zuva rodoka, VaMunhamo vakauya navana vavo vobva kumatoro. Havana kumboziva kuti muchirongo mashinirwa. Vakanwa mvura iya pamwe chete nevana vavo, kusiya kwechikomana chidiki chakanga chichitamba panze. Kuzoti vapedza kudya, Vakanzwa muviri usisaiti zvakanaka. Avawo vana vakanga vongoti mudumbu mudumbu. Vakavaudza kuti vachienda kunovata, ivo ndokusara nechisikana chakanga chongozhonyongoka pamusana pomudumbu. Vangopedza kurongedza, murume nemukadzi mudiki vakabva vapinda. Izvi zvakavashamisa kuona VaDzinesu, munhu wavakanga vasingatsikirane naye mudzimba achiuya kumba kwavo. Havana kugona kutaurirana pamusana pokuti VaMunhamu vakanga vasisagoni. Ko, maita sei? Muviri wangu watanga kupinda mhepo zvandabva kumatoro. Munhumbu handichatombokwanisi. VaDzinesu vakatora mumwe muti unouraya ndokuisa mumvura vakati, Inwai mushonga uyu munoita zvitsvene iye zvino zvino. Vakatambira ndokunwa. Mushure mezvi VaDzinesu vakabuda panze ndokudaidza murume. Zvakwana, hapana kwaachaenda ndamugona. Chisara wakatarisa ini ndava kuenda kunotora chisvo. Zvaita zvakanaka kwazvo nokuti akafa usiku huno hapana anozviziva. Tinogona kuita zvedu zvose zvatinoda hapana anotiona. Vakasimuka voenda kunotora chisvo, murume ndokupinda zvake mumba. Akawana VaMunhamo vasisagoni. Akavabata musoro akanzwa rangova dikita chete munhu ongotakwaira. Ndinoziva kuti haundidi asi ndinokumbira undichengetere vana vangu nekuti ini ndava kufa. Handisisina upenyu ndabayiwa. Ndapota ingoita zvandakuudza. Dai mwana wangu asina kufa ndaiti anozosara ochengeta vanun'una vake nehanzvadzi. Murume akaona misodzi yongoduruka, mwoyo wake wakatambudzika kwazvo ndokubva atanga kuchema. Maiwee, ndauraya mukadzi wangu, ndauraya munhu asina mhosva. Pashure akati kuna VaMunhamo, Maiwee mukadzi wangu, ndakuuraya pamusana pomukadzi wangu mudiki. Ndinokumbira kuti undiregerere ndiitire tsiye nyoro. Dai uri iwe woga, zvaidai zviri nani, asi zvino iwe nevana vako maparadzwa. Ndakanotora muti Asi aisamuti muchirongo ndiDzinesu. Izvi zvose zvaitika pamusana pokuda divisi. Chirega zvako kundiudza, hapana chazvichandibatsira. Chirega mukadzi wako achichena moyo, ngaasare agarike. Zvavakapedza kutaura, vakaringa seri ndokubva vafa. Murume akadozunza asi hapana akamudavira. Achingunokushena-shena kudaro VaDzinesu vakabva vasvika nechisvo. Zvaitika nhai? Kuzovata zvaita sei? Muka. Unotya somukadzi. Akamuka achinanga panze. Kuzoti abuda vakatora chisvo ndokucheka rurimi. Vakatarisa chisikana vakawana chafa. Ichi chikomana chakanga chavata. Vakangopedza chete kucheka, hana yakabva yavati bha ndokuramba vongodumbirwa rurimi nechisvo zviri mumaoko. Mukadzi akadedera nokutya akashiya kuti oita sei. Ndapara mhosva huru kwazvo, mhosva isingaripiki. Zvino ndoitei ndauraya munhu asina mhaka? Vakapfugama kudaro, murume wavo akapinda nepfumo richijuja ropa. Uchiri muno, nhasi pako papera mwana womuroyi. Wandiurayisa munhu asina mhosva pano, kuti ndaidai ndauraya iwe. Chitsiga chandakatsvaga wakandiitisa muranda, nhasi wandiparadza, nhasi pako pakuperera. Asati ambopindura akabva arinzi pfumo napano panyasi nemoyo iri rikabva raburikira neseri akabva ati pasi zhii ndokuumburuka naro pfumo achichema. Amaiwee inga ndava kufa pamusana pokutonga murume dai ndakaziva haitungamiri. Vomusha vakanzwa yangove mhere-mhere. Vakasvika vakawana VaDzinesu ropa rongoerera murume atiza. Ndabaiwa nomurume nokuti ndaisira munhamo muti unouraya mumvura. Vanhu vakapindamo vakawana VaMunhamo nechana chavo chisikana vafa kusiya kwechikomana. Vakaenda mugota ravakomana vakaona zvangova zvitunha zvoga. Samusha akatuma munhu kwashe usiku hwakare kunoudzira. Asi zvaakasvikako akanowana musha wose rava jemedzanwa, vave kuchema vaHandidiwe vakanga vabayiwa nomurume uyu pamusana pomuti wavakanga vamupa. Kunze kuchangoti nguu, Varume vakaita fararira kutsvaga murume uyu. Vachingunokutambudzika nokutsvaga kudaro, vakasangana nomumwe murume akanga achienda kwamambo kunoudzira zvekubaiwa kwen'anga iya yakanga ichida kupa murume uyu divisi. Zvavakazvinzwa vakabva vamhanyira kumusha kwen'anga iyi. Vakaiwana ichafema ndokusvikoibvunza. Zvaita seiko nhai chiremba? Ndauraiwa pamusana pekunyengedza vanhu. Ndakafurira vanhu vazhinji kuti vauraye vanhu pamusana pedivisi nokuti vanhu vazhinji vanotendera kuti divisi rinosanganiswa nemhini yomunhu ndiro rinobatsira. Zvino izvi kunyepa ndaiitira kuti vati ndinoziva divisi. Zvino ndabayiwa nomunhu andanga ndati anouya norurimi rwomunhu. Angopedza kudaro akabva afa. Vakachiti voenda kunze kwomusha vachitsvaga munhu uya ndokuwana azvisungirira. Murume uyu akafa navakadzi vake vose pamusana pedivisi. Ndatenda nokuteerera kwenyu.